Right, nhasi ndauya kuno kuHwangwe kuHwangwe kwandawazomboona kuti magetsi zviri kufamba sei. Sasekuru vevanhu ndofanira kudzifambira nyaya dzachona. So panapa pandiri ndo paHwangwe, power station yepaHwangwe. Ndine zvinhu zvandoda kuti ndikuratidze zvinteresting panapa nditi. But chekutanga usati wasubscribe, I can ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to go and like our Facebook page, nekuno follow Facebook page rakan Saint TV, Instagram account yakan Saint TV official. So today I'm here at Hwangwe power station. This is Hwangwe power station. Hwangwe power station inoshandisa marasha, inorasishandisa marasha. So kuzwa kwenyu kuti Hwangwe ndo kunomainiwa coal, right? So they use coal kuti vange vari vanoboilisa mvura mumaturbines awa muri kuona ari kubuditsa steam pamusoro. Vatena maturbines atenewa using steam inenge yaboiliswa necoal. Anobva anoproducer magetsi, anobva anoproducer magetsi. So panapa pane kuextendwa kwakaitwa power station. Mukada kucheka kune this side ine 1 2 3 4 5 zvimpongoro zviri kubuditsa utsi hwakawanda, ndo old side handiti, ndo old station, but it was now extended kubva pane icho chered and white zvichidaiwo kune izvo zvimpongoro zvakamira zvitu. Ndo extension yeHwangwe and Hwangwe power station handiti. Imo muri kutobikwa magetsi kutaura kunoko moto wega wega. So kunoku kuHwangwe musakanganwe zvakare kuti ndo kune Hwangwe National Park, kureva kuti zoni it's a resort area again. Also musakanganwe kuti ndo kunomainiwa coal, kureva kuti mukauya kunoko you get to know about this power station. Also you get to know about our Hwangwe National Park, also about coal. Right, so Hwangwe is a place to visit, though my temperatures achona akanyanyisa because kuno pisa anditi kunobvira kuno, so kune uchida kuti uende tuma short netuma vest anditi. So this is what I have for you today. What do you think about this power station next extension yakaitwa panapa? What do you think? From Uncle Saint, the only Zim uncle. From now, it's much love.